Toita sei ndoiverengei. Iri pari ndoiverenga. Kanyemba. Ndoiverenge. Ndikazochidai soka shinji. Ndisikuziva kuti nai Kanyemba ndibvunzirewo kabhozho kuti murume wekuzoita marecovery grocery re900 kuti akavhura shopu here kana kuti akapa hama dzikadya zvadzo. Ndinonzi Paul Dumba ndiri kubhindura. Nchamubvunza. Ini ndazvizi ukazoita kachizi ini ndikangoona pakanzi grocery ko Bulawayo ndinonzi Edmo Mazambara. Hanzi kudiko ko Bulawayo KB ndi Edmo Mazambara Durban ita 4 chakabatwa chimuti pa Durban na Edmo Mazambara. Yes. Kuti dzvi. Alright, rekezani TV. KB na Bozho hakuna saka icho kwadere naye sekuru. Va1 2 KB na Bozho hakuna. Ndichazoweni nyaya yepa Glendale panonzi pamutute farm. Pamutute Glendale pane mutute but imutute B nokuti mu Glendale mune mutute A iri B yanduta kuti B ikomponi diki. Okay. Mukomboni baba pati inzwa izviri kuitika. Mune murume ane shabhini riri mukomboni. Radio inovhurwa kuseni kusvika kumapasi 1 kana kumapasi 4 kuseni. Kubva na 6 kuseni kunosvika kumapasi 4 maybe anongora 2 hours kana kuti patori vanhu vanochinjana kuti radio isanyarare. Munzvimbo imomo mune vanoenda kuchikoro, mune vanoenda kumabasa, panomuwa doro, panomuwa tumbwa, panosutwa mbanje, panotomboita vanhu vanodonha pasi vachipepwa vari papo. Hamene kuti kudirwa ufu kana munhu adonha akadirwa ufu anenge arwarei. Kumutute tiudze kuti vanenge vachidirwa ufu apa vanhu ava vakaenda kune vamwe vakuru vari munzvimbo vandisingakwanisi kuziva kuti machairman here kana kuti masabhuku kana makomani. Vanhu vavaudzwa nyaya iyi vakatichekedzisa nyaya vanoonekwa vari ipapo vachimwa. Mune mupurisa arimo anotorwa semuneba odo arimo imomo akanzi ndiwo uchisvitsira mashoko iwe chitiendesera kukamba utiudzirewo anoonekwa zvakare achimwa ipapo. Saka imo munoizi yacho irimo muridzi webhawa akaudzwa kuti wona zvauri kuita unofungire kuti munhu ari panext door vanoda kuverenga vanopiwa mahomework vamwe vada kumukira kubasa kune vamwe vane mimba kwete vane vana vadiki vachangozvarwa vanorara sei mudzimba ukavhura flu blast munhu achikwanisa kunzwika about 2 kilometers before Shabini muri mufamu mukomboni. But hapana matenda ari kutorwa nekuti vamwe vemutemo vari kutoonekwa vachimwa ipapo paShabini pacho ipapo vachisutiwa mbanje. Iko zvinonzwa zvakuitika mukoma KB pakuwanika vana vadiki vachidzedzereka vakabata skati vakarara pasi kungoti pote atova mubhawa but pari pamba pemunhu. Nyaya iri kuitika paGlendale mutute komboni B. Okay. Ndiani ariko kuGlendale watingabate kuitira kuti atibatsiridze panyaya iyi? Ichokwadi mukoma KB tingatsvaga vakuru vakafanana nemakansela kana maMP kana mapurisa but kumapurisa ndanga ndichiti inini nditsvage nhamba yekuti ndisvitse pakamba asi ndanga ndichizama kubata nhamba yeumwe mupurisa ari munzvimbo macho imomo ari kutomwira ipapo kuti tiri kunai ofisi ko vanhu vakaya kuzopotera kwamuri. Comrade Makopokopo ndiwe kuGlendale ka ndo Glendale andika Comrade Makopokopo kuGlendale. Yes. Comrade Sellers ndiwe kuGlendale ndo Glendale anditika Honorable Councillor Mudzonga ika ndo nhamba yananga ndichimbotsvaka iyoyo ndiwe kuGlendale. Ivavo kudepartment ravo ndo vanoziva pekuti vanhu vanopiwa mabhawa papi vanopiwa mashabhini papi iwo mashabhini acho ariko here pari kutengesera munhu uyu zvakambodarikawo here nekuofisi kwavonzi kuti pane shabhini inokonesa vanhu. Vakambovharisa imwe tiri kurangarira kumashure uko ndizvozvo vakambovharisa iwe. Regai titsvage nhamba dzekuti tingafonere ani kuitira kuti vatibatsire panyaya iyi. Ndiani aunza nyaya yekuGlendale mutute B? Vagari vemunzvimbo ngoma KB pakomboni ipapo. Munhu unongoda peace so aiwa wabva kubasa mukoma KB saizvo tiri kujavula shada tika nyama idzedze pane pazomboda kuzorora wasvika ubva wanzi macheso full blast pungwe
naye kanyemba na bhozho murume uyu weku Muzarabani anga asina hama dzake pedyo here dzekuti anoudza nyaya yainetsa mumba make pakuzoti ozosvika pakufa varume ngati zvidzorei asiya mukadzi wake achitofadaya. Ndinonzi Johanisi Makaka. Relationship haidi kugara ichigadziriswa semachira epasofa. Nyaya yakafana nayo Mkoma KB. Tiri vanhu tiri kutaura nyaya dzevamwe panapa, but titoriwo vanhu vane kwedu kunoitika nyaya. Variko vanhu vanorarama vega vachigara muvanhu vane masecrets anozokonzeresa kuti nai guys vanhu vanotozobva kunze vanosvika vachitoblema veukama kuti where were you, manga muri kupi, kupakatika zvinhu izvo. Vamwe vachitotekera kutozviona ipapo kuti kumona uyu ndozvaita, kumona uyu ndozvaita, nokuti havadi kusheya nevamwe kana kuti vamwe vanoita nyadzi kana kuti vamwe vachitiwa manexito kana vazviona kuti ndinozonzi ndini ndataura nyaya, but zvinokonzeresa manje mangwana. But vanhu vanorarama nenyaya dzavo vega mudzimba dzavo vasingaudze vamwe. Izvozvi panyaya iyoyo muchazonzwa kuti ikatonga kwakati ikatonga kwakati, but vamwe vasinganzwise veukama vachitaura. But ngatinzwe ikana tagariswa pasi kuti tiri kuenda kupi nekuti hakusi kupera kweupenyu kana makonana. Zimbabwe machinzwa chekuMuzarabani chemurume akanetsera nomudzimai, mudzimai akanopotera kwatete, murume asvika ikoko vakatadza kunzwanana achibva apomoka akazodzoka achipisa kadzimba dzatete achibva anwa mushonga ndokubva atisiya. Munoti kuri nechekutriloni chemurume akabatwa nemhosva achibva asungwa akaenda kuchitorongo achibva azobuda neamnesty. Izvozvi ari kufamba akapakata ane banga achikidzira vanhu achitora kamafoni nemari achibira vanhu mari, pamwe chete nechekuglendo kunonzi kumutute B hanzi pane Shabini yanetsa pungwe achitsudzu. Vamwe vemutemo vari kuwanikwa vachitofadaya ipapo. Regai kati tifambire nyaya dzacho, titenderei katimbotengesa timbopinda muchitoro kuitira kuti tikwanise kubhadhara marenta. Abaisabeo nthawe ziri kudiyana hanzi KB Nakule. Mupurisa uyu ari kunwa hana mhosva kana achinwa asiri muuniform. Ndinonzi Joseph Mubaira Pakapiripiri. Ukaenda hako kunomwira pasingatenderwi usina uniform zvine kodzero handisi? Handisi kuziva nokuti iShabini kai iShabini Shabini inobvumirwa here? Ndo patisingazivi baba kuti kana usipo pachuti usipo pabasa usina kupfeka uniform yebasa chero mutemo uchiti usaba ibako nekuti hausi muuniform hausi pachuti. Kana mutemo uchiti usaponda irega hako kuponda itaponda hako kana usipo pabasa nekuti hausi pachuti. Vanodzidza sechikonzero vawinawo vanotoziva kuti uyu kubasa kwake ndikwakati. Ndizvozvo hausi kusvibisa basa rako iri. Ya pakaipa. Tiitirewo happy birthday kuna Mr. Silver Bullet. Ndinonzi gift chiruka baba Tsegafatso pahudu. Wamuziva Silver Bullet? Eheka namuziva. Edimo Quinton China Ghana. Ane birthday nasi pakamfinza apa achiruka mfinza rikarotakatama. Aiwa ariko ndoko anoshandira asiye pane paanogara ndo Mr. Kamfinza. Ehe kaka.